Hi guys, tadzoka zvakare. Aya mazondo aya. Tasvika kumazondo, kuvaombe. Ndichakuratidzai kuti izvo tinomabika sei mazondo. Same thing nezvimwe zvese tinenge tichingokurakidzai maprocess acho. Imi mune muchizongowedzera nekubvisa zvamunenge musingade. But tasvika kumazondo kuya. I think pane pandakambopromisa kuti tichaita futi mazondo. Saka nhasi ndichatanga kurakidzai process yacho. Yese kubvira pamunomageza kuzosvika pamunomadya. Izvo zvari mvura inopisa. Totongomageza, changoisa tuvhiniga mvura iyoyi, then tomageza, then ndokurakidzai next stage yacho. Saka poto yedu taiita preheat, takuisa mafuta nokuti toda kufraya garlic imomo. Toda kufraya garlic. Okay, saka tapedza kugeza mazondo edu, takumaisa manje mumafuta atakurakidzai. Saka very lazy garlic yedu yatakuisai. Garlic inenge yakangochekwa yakachopwa. Inongoita kuti zvinhu zviite simple. But kana une refresh unotongoshandisa refresh. Then aya maonions akatodhaiswa akafreezer. Maonions iwaya akatochekwa akafrizwa. Saka zvinongoita kuti zviite easy food kana uchida kungobika quick. Takungofrya maonion edu negarlic yedu. Then steak seasoning. Saka tikuramba tichikanga zvichitsviririra. Takuisa mazondo edu. Then tongoma kangawo. Right, saka taramba tichikanga maspice achipinda zvichisangana. Ndo patasvika apa. But sekuziva kwenyu, mazondo anoda time yakareba sterek achibika. Saka pakungokanga kuti maflavor apinde, but achazonyatsopinda pakuboila kwaanenge achiita. Saka next tikucheka madomasi. Toisa madomasi imomo. Maonion tatoisa kudhara. Saka takuisa madomasi. Okay guys, saka tasvika patime yekuti takuisa mvura yedu mumazondo, then tozongomasiya achiboila. Saka izvozvi tanga taisa madomasi nemaonion negarlic nemafuta, then nemaspices aya. Saka izvozvi takuisa mvura. Hatisi kuzoisiya iri pahai maningi.
tichaisiya hedu iri pa5 for now, then later on kana tichizowedzera kana kuti kuzodzikisa tinchingoadjust accordingly, but inenge ichifanira kuboila but not zvokukwata chaizvo chaizvo, otherwise maflavor achaabsorbwa nemazondo edu mbijana mbijana. It will take time kubika mazondo, saka patience dzakatongokosha ipapa. Saka tichamavhara then tomasiya tingomamonitor pano neapo. Saka achiri kuboila about 2 hours. Achiri kuboila mazondo edu nicely. Anenge achinaka mazondo iwaya because maflavor anenge arimo. Vamwe havafarire zvemaspice, vasingadi zvemaspice makangoisawo maonyeni enyu nemadomasi munenge matongogona neroiko kana muinayo. Otherwise isusu toda zvese, madomasi, mapepa, ana garlic, maonyeni, then tozoisa maspice chaiwo, makari, maseasoning, zvese tinongokanda imomo. Tichaisiya futi ichiboila kusvika yaibva, tozokurakidzai futi. Okay guys, saka ndofunga tani about 3 hours ichiboila. Tiri kuredusa mvura but iri kuibva, then tichazongoifinisha manje manje. Ndikumaona kamazondo edu flavorful. Aboila for quite some time now. Ndofunga kuti akutosvika pakuda kuibva. Hi guys, saka tasvika pa finishing manje. Tine mapeppers edu, yellow, red, onions, ne coriander. Atongoma finishing stages aya. Saka process iyi inowedzera manje flavor, because pane zvaunenge wamboisa pekutanga but zvaunoisa pafinal zvinozopedzesa flavor, zvinounza texture, munenge mune crunchiness kanenge karipo. So saka guys, this is our final product. Tapedza kubika mazondo edu ende anyatsoibva ende ari kutesta zvinonaka sterek. Mazondo tinomadya nesadza, anonyatsoenderana nesadza. Vanoda vanoitawo nezvavanoda kudya nazvo, kana chiri chingwa kana riri rice, but isusu tinoda nesadza chairo. Ari kunaka zvekutodaro. Thanks for watching guys. Mungoisawo macomments pane zvamunenge makaedha kana kuchinja kana kubvisa, kana kungotaurawo kuti imi munodya nei. Commentai, mo like, mo subscribe kuchannel ineyi.
rinongoita kuti tikwanise kuramba tichingogadzirawo mamwe mavhidhiyo ezvimwe zvikafu zvamunenge muchida kuona. Mumacomment section munogona kubva mangotiudzawo kuti chii chimwe chamurikuda kuona tichibika kamubikiro kedu isusu. Thanks for watching.